Family channel, and if you are still new, please don't forget to subscribe or ring the bell so that you won't miss any notification whenever we upload a video. And welcome to the family. If you are returning subscriber, a shout out to you for coming back to our family channel. I thank you so much, guys, for your unwavering support. Our channel is growing big. We are now over 34,263. I thank you so much. Inyaya ye environment kuti pambachona unenge usinga feel comfortable vana vanenge vari nepapa mumzi vari nepapa mudarasa this time anga aripo but akatokera zvake kubasa kwake. So today I'm free nasi kutaura bedroom talk nyaya tinoda kuti titaure nezvayo nasi inyaya kuti nemhaka yei vanhu kana vachiita bonde vazhinji vacho vanoda kuita bonde malight akadzimwa muchingopinda makumbezi munhu obva atoti switch off the light. Right, those are true. That I say, in order to research how the carbons are good in jeans, we see a good name. I can use it, but my cousin will go below the comment section. Could you mutu the goody? She is measuring average con zero, no con zero is a goody. Avan can have a quitter bonde, both of us my light, and even wonder with a bonde who see good chet a city mascot. Name Hakaye. So in the carbons are very cool, and getting naive to Batsireo. Kuti nemhaka yevanhu vachida kuita bonde usiku ansa yandakapiwa namama ivavo hanzi kare kare zvakaitika kozi ukada kutarisa ka ingori belief iri matiri kuti tongobelieva kuti vakawanda vedu tongobelieva kuti bonde rinoitwa manheru bonde rinoitwa vanhu vari mumagumbeze bonde rinoitwa pamubhedha. Yeah, that's our belief culture ndo yakati kuvadzawo our tradition yekungoti ndo zvazvinoitwa ende zvinongoitwa mubedroom handiti eh. Ndo zvakati kuvadza izvozvo hazvirevi kuti bonde rinongoitwa mubedroom chete ende hazvirevi kuti bonde rinoitwa pamubhedha chete hazvirevi kuti bonde rinoitwa mumanheru chete. That's a lie. Whoever told you that is a lie. So ndabvunza moms ava ndikati kone mhaka yei vanhu vachidi vachiita bonde vakadzima light zvikanzi unoona chii muzukuru makare kare taigara muimba one right zvekuti vanenge vaine one heart muone heart ndo munenge muine vana ndo pamwe munenge muine vasukuru kare kare vaigara mumoto mahati kwao saka zvavaiita ndezvekuti moto chaiwo kwaive nemoto kwanga kusina magetsi munguva yekare iyoyo vaitodzima moto hanzi mukitchen mainge muine moto asi taitosvika pakudzima moto kana nemakenduru marambi vaiwanzo hanzi taishandisa anonzi marambi aiiswa pe inonzi chi parafini mukati oisa chimusoro chiya chiya. Saka hanzi taibva tatodzima rambi zvese nemoto kuitira kuti vanhu vasanzwe ende panguva yekare taisaita masoundi atakuita izvezvizvi ekuchemba nekunakirwa nemaitoita makanyarara so that to respect vana kuti vasanzwe uye vasaone ndo the reason yaidzimirwa light kare kare. Oh, nda understand ende ndatarisawo especially kumamusha makare kare kwanga kusina magetsiwo zvechokwadi vaishandisa marambi nehoni. But zvavaita izvi makare kare aiwaka zvanga zvakanaka because they were respecting kids apana changa chakashata. Totarisa this modern world ama 2000 kuti takuvhara takudzima light nemhaka yetiri kudzima light isusu takutokwanisa kuroja kana ma 4 rooms kana ma 5 rooms ekuti umwe nomwe anenge ari kwake ko light richiri kudzimirwa ndobva ndabvunza rechidiki saka ndakasangana nemhinduro yekuti hanzi munhukadzi ndavunza munhukadzi zvikanzi sometimes tine dzimwe nhengo dzedu dzisiri perfect handiti dzatinoti ma dziri ndoti chiko I'm trying to explain it in a simple way hanzi tine ma imperfections sevanhukadzi iye akandoza kuti hanzi ndine ma stretch marks saka ndinonyara kuti mumwe wangu aone ma stretch marks akati zvekare mazamu angu madiki saka pandine ndichidzima light ndine ndichida kuti umwe wangu asaone kuti mazamu angu madiki ndobva ndachigara naye pasi ndikati sweetheart hongu we know tine ma imperfections right even me too nditoriwo nema stretch marks anotosvika nekumaoko but kana munhu asiri comfortable nema stretch marks angu ndo rudo rwacho here because if someone loves you unconditionally whether I have stretch marks or I don't have
he still loves me. Whether ndine tuma small breast kana kuti hapatorina panongori nenyatso chete, he still has to love me. Because it's unconditional love, right? Unless if it's a conditional love, you could anoti ndokuda kana usina ma stretch marks, ndokuda kana ine mazamu maombe, ndokuda kana une magaro. Kana ari munhu wako, he has to accept you the way you are, with your imperfections. Whether une ma stretch marks, whether une buntu, whether une scar, whether une ma stitch, anofanira kutongokuda wakadaro. Haufani kuti unyare kuti umwe wako akuone wakashama. Imagine guys, hausikumboza kuti ini nangu to me, I find it weird kuti unoita bonde nemunhu usiri kuziya kuti chakupinda chii. Ko kana wapindwa nenyoka, iwe hausikuziya rongoti blambi. Pamwe pachona maybe uri kuti baby ngatiite protection. Ko kana akurova iri nyoro asina kupfeka kondomu, how do you know? You don't know because hausikuona murima. Ko kana ane nhengo yakazara maronda kwese, how do you see kuti munhu ane maronda? Anongosvika otongokunama zvake berera zvakadaro hausikuona. No wonder why vamwe vakadzi vachitambudzika, because tinomboita timinga panapa yechina neini, you know. So didn't it choose that? No, kana uri kuita blowjob handiti uchiridza bhosvo remurume wako, unofanira kutanga kunanzva nepamutsetso uri pazasi pemabhora apa. Bhosvo usati wariridza, wonhanzva mabhora, wonhanzva mutsetso. Umwe munhu aitondibvunza below the comment section kuti naitete mutsetso wacho uri pai. So do you, are you trying to say kuti hauziye zvakaita nhengo yemurume wako? You don't even know where. Pane kakaita kunge kasimu kari pasi pemabhora, so kanono connecta kachienderana nenhengo. So you don't even know kuti kasimu kachona kanowanikwa papi. Ko kamutsetse ikako kanowanikwa papi? Hautozivi kuti mabhora acho rinenge riri 1 here kana kuti rinenge riri 2. Hautozivi even kutobvunza umwe kuti yakachecheudzwa here kana kuti hautozivi, because mune muchingoita berera. Of which is not good. I prefer even a man too. You must see where you are going. Ko kana wakaisirwa kana kuti gaba redovi, iwe wotopinza uchiti uri kupinza muchikeke chemvere. Izvo hatisi chikeke chemvere, wakaisirwa gaba redovi. Munhuzi hausi kuziya posi murima. Ko kana uri kukwira panhu pakatoora zvapo pakasakara kare kare, iwe usiri kuziya. Ndopaya patozotaura kuti G-spoti, vana baba batai nechepamusoro apa panenge pane kabhinzi, ukabata kanoita kunge kasponji kachiita kunge kari kuita zvimahambu mahambuso, hautozivi kuti ndipapi pekubata. Even kuti nhengo ikadzi yemunhu yakaita sei, anonzi matama haumaziye, anozonzi matinji haumaziye, rinonzi hauziye. Chiri kuitika ndechekuti you're just going straight, usina kuongorora kuti chii chiri kuitika. Umwe wakandudza kuti I'm shy, ndinonyara, handikwanisi kuti nditarise murume wangu. Guys, honestly speaking, unganyarani nemunhu wawakaroorana naye unless kana muri kupretenda kuti you are married, then you are pretending. Kana uri married nemumwe wako, you must feel comfortable. Famba wakashama, chero usina structure, chero usina magaro, iwayo ndoaanoda. Asipo iwayo, famba wakashama. Endai munogeza mese. Chimboitaiwo bonde nguva yemasikati kuavoida kunyarana. Mungangomirira manheru, haisi timetable yekunzi itai manheru chete. Whoever told you is a lie. You can do whatever time, as long as pari private, uri comfortable. Because pane time yekuti wamasikati hatizobude, vana vanenge varipo, aita dzwiswi achidisaka vamwewo mamarriage capo vanenge vakutoti hazviri beta tiite vana varara. But kana uine mukana wekuita ita nyango masikati kwaunorambidzwa nani. Ende rinonzi bonde rinongoitwa mubedroom chete, hama dzangu dzinodikanwa. Even pakauchi chaipo chaipo, even mukitchen, even pacheya yemukitchen, ya even pacheya yeplastic, even muchigeza mutabu chaimo chemo mutongosiya mvura wotsindikira siti rechemba riyari yamotogara ipapo wotomugarira chodi chototsva zvacho chakadaro makutonakirwa paya. Hapana permanent position yekunzi nekuti tiri mukitchen saka hatisikuita. No, no, no. As long as we are comfortable, as long as vana vasipo, we have to respect our kids. Like takutarisa nyaya yekare yavaita, ayo the reason taizodzima nyaya inyaya yekuti vana vanenge varimo, taizodzima light inyaya yekuti vana vanenge varimo. Saka tine chida kudi kurespekta vana vedu, ndosaka taidzima light. Even nowadays tinofanira kurespekta vana vedu. Not necessarily mean kuti we have to switch off the light, but kana tine marooms edu, vana vanofanira kurara murumu mavo, amai vorarawo nemurumu mavo nababa. Handiti kana zvinhu zvakaoma, we understand nowadays things are very hard, zvekuti vanhu vangona kutogara muone room wodivida nekete. Ndopaya pata kuti unotora advantage, vana vasipo vaenda kuchikoro, imi modi mosara muchikwizana zvenyu, kana kuti nyangwe mwana aripo
momtuma mamtuma pa mafeji momtuma futi kunoenda kune imwe tech shop by the time yana ayo mlinge madi matozorora matonaikirwa mukazoregereka kuita postmortem pane vana kana kuti chi you can find another alternative to chase the kids away so that you will enjoy yourself. So this is it, guys. I don't know what you think. Let me know what you think below the comment section. But what is the reason behind switching off the lights kana vanhu vakuita bonde?